baba kana ndikakukandai mugroup magroup anotevera ndichida kuti vana venyu vakutsvakei munoda here? Ndingaramba izvo zvinhu zvakanaka wani. Zvakanaka ka? Kuti vanitsvagi asi kuti vangatambura. Saka vodii? Apa. Vanganitsvaga vangandiwana mukati. Kumukona nei vane shungu dzokuda baba vavo? Achiita itioni zvamungaita. Imi muchiri kuyevuka here baba kuti makabva rini kuMalawi? Kwakare. Kwakare? Oloyo vana vacho nyangwe ndikaona ndingavaziva. Hamuvazivi? Kwakare. Makaparadzana navo rini? Kare 1999 kuma60 chekuti. Hamuchazivi? Vana venyu ava vanga vari vangani? Vanga vari vatatu. Vanga vari vatatu? Varudzii vose? Musikana navakomana vaviri. Ko muchamboyeuka here mazita avo? Ndinongoyeuka zita rake rimwe Catherine. Catherine ndo musikana? Oga. Ko mukomana? Mukomana handizi zita rake nokuti ndakabva kwakare. Hamuna umwe wamakambopa here zita renyu pavana venyu ivavo? Wandakapa? Ndidi kureva nema. Hamuchazivika? Ko imi mamuchinzani? Ini? Zita rangu? Manuel. Manuel wani? Mkandawire. Ko rimwe? Manuel Delux Mkandawire. Manuel Delux Mkandawire. Alright. Saka baba ndikuzama kuti sezvo upenyu kuchirema kudai vana venyu vanonzi pavana mazikore vachinzi vanga chikutsvakai. Saka ndikuzama kuti kuda kana vachiwavo kana vari pavari kana vane shungu dzokuda kuzwa baba vavo. Baba vavo vari kurarama asi vari kurarama upenyu hunogwadza asi vapenyu vari kurarama. Saka ndachida kuti kana vanhu vakagonawo hake munhu kutora foto iro voice record yavo iyo akangotsvetawo kana ukatsvetawo kumagroup anokona kuita 12 mwari achakuropafadza vari kuti pane vana vanonzi vaidanidzira vachitotsvaka baba vedu Delux Mkandawire vachiita sokuti vana ava vari saidirana kadoma kadoma. Baba vavo vapenyu vari kurarama vari muno munzvimbo yemasvingo kunonzi kurengo maini maruzevha wokwamavizhu muraini mani mamugere baba? Mamateveke. Imi kana muchida kana vanhu vanoziva zita iroro kana vandihamba nesenemu yakaita seDelux Mkandawire Emmanuel kana vachiziva ngavatsvake panhamba dzandichaisa pazasi apo ndokumbirisa vanhu vaMwari dai mazama baba vari kurarama upenyu hunorwadza ivavo havana mudzimai vanongori voga saka vari panguva yakatoma dai maikwanisawo kutivo kana vachiwa kunzvimbo ikadoma iyo kana pane vanoziva nezvababa taikumbirisa kuti vabate panhamba dziri pazasi apo kana variko vanhu maninga vaziva kwakare asi ivo kana vakangozwa nhoroondo yezvavaizora mai vavo vanogona kuzivai. Ndaikumbira vanhu vaMwari dai mandibatsira vana baba vamuri kuona vari pamusoro apo vanorarama upenyu hunorwadza pane makore adarika sure uko aiita sokuti kwaidanidzirwa kunzi pane vanhu vari kuti tiri kutsvaka Delux Mkandawire ndibaba vedu vaita sokuti vana ava umwe wacho wainzi mutambi webhora. Saka kana vachizviwa vakateererawo ndaikumbira kuti vandibate panhamba dzinoti 078 436 272 5 kumucheto. Vanobata ipapo totaurirana tinyatsokutsanangurirana vagotaurana baba vavo kauti nehama yavo zvokwadi vari panguva yakaoma upenyu huri kuvaremera havana kana mudzimai havana kana mwana vanoti havana kumbozoita chinonzi mwana kubva pavakaparadzana nevana vavo iwavo vandiparadzana mudzimai wangu tikaparadzanirana muZambia asi zvinoita sokuti vana vavo vakauya muno muZimbabwe hamene kuda kugara muno muZimbabwe saidi rekona kadoma vari kutsvaka baba vavo kana vakateerera vachizviwa baba vavo vari kuno rodhi yerengo mine kunonzi kwamavizhu muraini mamateveke vari kurarama vapenyu
asi vari kurarama upenyu hunorwadza. Kana mukandibatsirawo apa, Mwari uchakuropafadzai zvizhinji. Dai uri pauri waona maudhiyo kana kuti mafotos awo, gonawo kuti unokanda magurupu anokwana kuita 12. Mwari achakuropafadza zvizhinji pamusoro pababa ivava. Kutaura kudai ndinongovabetserawo apo neapo, asi zvinorema. Dai mandibatsirawo vanhu vaMwari.